Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Ndizozo akamira zi 2024 komarobe nekunye munoziva kuti kana munhu anorima munda kana munhu anoshanda pakampani kana kusina mvura pakaoma 2024 yanga yakasimba asi tongotenda kuti mvura chinenge yakungoitawo mbichana saka aiwa zvinhu zviri kufamba zvakanaka. Tichata gorero resekuru 2024 matambudziko angachiuya nevazukuru angakamira sei? Tikaona kuti top 10 kana top 3 ematambudziko akanyanya kuuya nevazukuru. Matambudziko atasangana nayo kunyanyisa yemudzimba yekuti ana baba vakuenda vachisiya ana mai mumba ndo chimwe chikurukuru chacho chikurukurusa. Number 2, vanhu havasi kurwara asi miri wavo vari kurara nezvinhu. Handiti tingati cancer iriko but zvirikuoneka zvinenge zviri bhete nenhau dzekushayiwa mbereko dambudziko iroro mukomana kakushandiswa kwevanhu kakura. Handizivi kuti pamwe vanhu angasingaurayi bhozi pamwe hakuna upfu here handizivi but nhau yekuti kakushandiswa kwemunhu kokuti munhu kana akagara anenge achishandiswa munhu achirarama spiritual husband yanga yakakura nechirwere tingati zvirwere zviri kuwanda kumadzimai zvemuchibereko chakawandisa unonzwa sisi saka zvirwere ini ndasangana nezviro zvakawandisa even kurasika kwenjere kwevanhu kugona tinokusangana nevarwere vekurasika njere. Isusu tinoti inini tinonzi chapora. Saka kana munhu kana akanzi aita 10 years inini handimuti haarapike. Anotaura kuti munhu uyu haarapike ndiMwari. Kana kuti buka iyi yanzi buka iye yokudora fari iyi akambodorera pamoto. Anoziva izvozvo ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Inini chindinonge ndinacho mitombo kupa munhu iye kuti anokwanisa here Mwari vanomusvitsa papi pamwe ndogona kumupa zvikaita bhete ko kana angachipwanya maproperty tikamupa mushonga akanga akupenga zvake asi achigara pamba achizoka pamba tinenge chiti beta achichagarisa chirwere. Saka ndo zvirwere zvatasangana nazvo zvakasimba nemunyama. Vana vazhinji vasangana nematambudziko akula tikusangana nemabereki vakushungurudza vana nekuti mwana asikuya nesipo but kwari ku South Africa kana ku UK zvinhu zvaoma nekuti mai vakuchema saka mwana yakuita munyama. Mai vanobva zama kuti iwewe haundide nemkazi wako saka varora vakuita matambudziko yekuvengwa naana ambuya nenyaya yekuti vanonzi havatipe chikafu asi chikafu chacho murume wacho ku South Africa wacho ane 6 months haasi kushanda moona manje. Saka mubereki kuno kwari kusama saka mwana haisi business. Mwana ukabereka munhu wakabereka mwana mukomarobe asaite mwana business nokuti akaita business mwana achamuwenga. Alhamdulillah. Saka ini ndinotaura kuti isusu pakugara kwatakaita tinoshuvira kuti Allah subhanahu wa ta'ala ngaitire nyasha vanhu vese ende matambudziko yagone kufamba mune zvakanaka ese ende tigone kuyambuka. So isusu achapula pana patasangana nezvirwere kind nekaindi matambudziko ruzi neruzi. Handizivi kuti sekuru ndinoti mundibatsire kuti hama dzedu dziri kunze kwenyika dzingabatsirikisei vanga vari kuNamibia, Botswana, South Africa, Australia, UK vanhu sekutaura kwamaita kuti anenge ari kunze kwenyika ikoko asi basa hapana. Vadaro vanhu ava sekuru vanondifonera inini vachida kubatsirwa anoti iye haana mari yekuuya kuno haana mari yekupinda mudare haana mari yekuti atumirwe mushonga. Saka ngatibatsirane inini nemi munhu akadaro tomubatsira sei? Isusu mukomalombe pamunhu iyeyo isusu tinoita inonzi dua pamunamato but chinonesa vanhu ava chimwe chandoda tintaure mukomarombe vane dambudziko 1 ukati nini ndoda kuti ndimbo kubatsira ndisukize vatale yako
airtime yake anogara airtime ye $30 every day. Achati vai vari kundibhadhara kuti nditaure nawo. Mukuona manje Nkomarobe manje. Saka vanhu avanoti hatina mari masosi. Even vantoziva kuti tikaudza Nkomarobe anotengesa kuna Chapola kana kuti anotengesa kwa Sekulu Kanengo kana Sekulu Katasu, vari kuswaga pakaleruka. Yeti vakuswaga chinhu chemara. Asi chandoziva chaicho munhu ari ku-UK, munhu ari ku-London anotora 1 hour anozokudza kuti ndikufona nekadi. Ani mukuona? Saka munhu asingade kubhadhara pafoni yematare ane mutauro wakaipa. Handiti? Saka izvozvo Nkomarobe zviri kurwadza. Hazviradzi nini? Even masekuru ese, vese magodobori vese vari kurapa vese, vari kusangana nevanhu ku-UK. Pane vanhu vanoswaga kuipa kwen'anga, asi kuipa kuri kumba kwavo. Ndinoti ndinoshamisike kuti munhu anoshaya mari yezvisi. Hauna mari dzekutora unoita. Hauna mari yekuuya kuno. Inonzwisisika. Handiti nekuti tiketi ndokunenge ichiita kana $800. Handiti. Hauna mari yekuti utumire mushonga. Handiti. Hauna mari yekuti upinde mudare. Asi uri kuti Nkomarobe tibatsire. Ini ndinokubatsira sei? Ini ni mari yekuti utumire mushonga yacho sekuru. Ndinewana kupi. Ndosati kutaura kuti vanhu veku-UK neveku-London nevekumwe tasangana nematsotsi. Because mumwe nemumwe paakaenda ku-London akaenda nebasa lake. Ende munhu agare mu-London asina mari. Munhu agare mu-UK asina mari. Saka munhu uye anotaura kuti Nkomarobe ndikuda kuti mundibatsire, ndaona n'anga ningi. Handiti? Ndati nini munhu iye mukamutarisisa, mupei 3 months muone kufona kwanoita. Plus imimi Nkomarobe imimi muri mushambazi wokutaura kuti tina n'anga ningi, tina muprofeta ningi, tina chifi ningi, tina zvese izvozvo muchitibudisa pamhepo kuti munhu ane matambudziko yake aone kubuda, aone kutaura zvaari kuda kuti zvigadzirisike. Bozi vamwe ari kumiri uku vari kushupika nyaya dzevana, sasa zvichida kuenda kuna chifi. Handiti maona? Vamwe ari kumiri uku vanenge vachida kuti nyaya dzavo dziende kuministry, asi vadoko. Saka zvese izvozvo inzira yekutsvaga kuti vagone kuyambuka zvakanaka. But vanhu ivavo ukavatarisisa, Nkomarobe vanoshungurudza. Handiti? Anojusa card inopera na 59, ojusa card inopera na 78, ojusa card inopera na 61. Handiti? Vakapedza makadi ese aya akuenda pavideo call. Pamusoro peizvozvo anobva afona kuti Nkomarobe sekulu havasi kubatika, ndikuona fanike havasi kuda ndibatsira. Inini handina kumirira munhu mwana. Chokwadi chakanaka Nkomarobe tinopinda musango 1, tinopinda mudare, ndinodaira mafoni. Mukuona Nkomarobe mukatarisa kana kuti ndikubata mabasa maybe pamwe 6 panguva imwe chete. Mumwe ukamudza kuti chimbomirira mbichana ndikuda kutsambuka. Handiti? Uchitsambuka iwewe, ini Nkomarobe ndakasiya. Bosi ndakalala 5 o'clock. Unoona munhu akufona nevideo call. Saka ndodaira ndakapfeka chisoti here. Ndingapfeka chikofia. Ini 5 o'clock zokusiku. Kuseni. Ini ndabuda mudare muno na 10. Wondifonera iwe na 6 kuseni na 5 kuseni pavideo call. Saka ndodaira ndiri pamagumbeze. Saka ndongoti aiwa kana waona face yangu ndiyo Chapola, alhamdulillah. Saka now izvozvo zokuti munhu ari kumiri otaura kuti handina mari, aiwa uyo munhu asataure nemi pafoni. Kutaura chokwadi wallahi, munhu akashaya mari yematare, ashaya mari yemushonga, oshaya mari yeDHL, munhu iyoyo ngatingomumisa. Haana dambudziko. Ngatsvage mari. At least awane mari yekutumira mushonga. Ko iyo mari yekutumira bosi chinoita kuti ayambuke kutumirwa mushonga. Saka iye kana shaya mari yekutumira mushonga, iye ngatingomira naye. Asa mukamona munhu akada kuti sekulu akati ngatingomirai, hapana kwatokuenda. Bosi anokusvagira mari ndini here. Inini ndine 1000 vazukuru. South Africa inondida, UK inondida, Canada inondida, pese mune muno Zimbabwe macho. Saka inini nditese. Saka munhu iye haana mari ngamiri. Ndozosangana futi sekuru nevamwe vazukuru venyu. Vanoti munofonerana, muchibatana, muchiita matara amunenge muchiita. Pamunezinge mati kana kuti batikani hamuchabatikana kwakazvingaendidzwa rimwe chete. Pozi pamba tinogona kuvhunza, wakataura nasekuru ndakataura nawo nezuva, asi ende vakati tozofona mangwana.
nhasi ndakuvafonera foni yavo yavo ndakuvoicemail anobamhanyira kuuya kwandiri. Saka kana foni yenyu inini ichienda kuvoicemail inini ndoita sei? Ndouya here kuno ndokutsvagai inini because pavana sekuti ndati kutaura chokwadi inini hapana chandinobenefit handiti munogona kunge mabhadhara mari dzematare because chandibatanga sapamberi chekuti ndakamabhadhara mari yangu havachadara foni yangu koini zvine inini pamaibhadharana makambotifonera here mese muri tu sekuri achapfuura nemuzukuru wenyu kuti naiwe Robert una taakuita se taakubhadharana zvikazonetsa pamberi apo tichava kwauri ndiwe witness sei vana kuzotiita witness kana musisabatana musikandipowo kana dhora rekumwe rekuti kubhadhara kunetsa kwatiri kukuisa matauro zvakanaka mukoma Robert apa tikutaura kuti zviri kutangagorera 2025 vanobvaziziva zvimwe zvamunondinetsera ndinonyara kutaurira but munondishungurudza ndizvo matauro amushe mukoma Robert mubvunzo wewo ndaufalira sterek fange inini ndichibatanidzira abi yangu vese vamagodobori vamunobudisa pamedia imimi mafanana nemunyai inini kana nchilola mukadzi ndinoendesa mari kwambuya yangu nekwatezo wangu handiti so isusu kana matishambadza kureva kuti uye ari kutsvaga mubatsiri pamatambudziko yake mamuonesa kuti pane ava neava neava so kana vakonana ivo nesu handitika ako kwamuri mimi muri chii munyai toti munyai akamira pamukadzi nemurume mukadzi varorana 6 months 2 years 5 years handitika iwewe ndiwe munyai mukadzi murume wozoya kuti mukadzi wanga kulamba bonde ko 2 years akambokunza kuti mukadzi wanga kufuma bonde alhamdulillah saka nyaya dzaanokubvunzai vaudze kuti kumwe kwacho kwamukundisvisa akuti kwangu inini kwangu ndiko kuti muzive madziteteguru enyu vanobatsira handitika so mumwe nemumwe ane mudzimu wake bosi nasuka uye iwewe kwandiri ndokupa mushonga wandakupa akuponesa wobva panapa woenda kuna sekuru vamwe wobva kupa mushonga wobva kuporesa usandituki kana kutuka sekuru vaiva iwewe chiziva kuti iwe hauna kuyambuka mumwe achayambuka Jesu Kristu kwakatangira maprofeti hopo handiti Islam inotaura izvozvo kusvika paisusu paIslam toti muprofita wokupedzisira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye muprofita wokupedzisira nechikonzero chokuti hakuna muprofita mumwe futi. Moses akaita chishamiso, Isa akaita chishamiso, maprofeti ese akaita zvishamiso zvimwe chete nemadzitateguru. Munhu ari kuteera midzimu mukaendatsa machief ari kuteera midzimu yawo mumaarea motowanza kuti pane chikomo chinoera nekuti chief aliko kanoda anokoshesa chivanhu chake. Machief ari kutora maapostoli achisa mugomo mukasvika nzvimbo izozo hakuchisina chikuitika. Saka mizimu inokosha. Alhamdulillah. Chimwe chete chekupedzisira chikumbiro chandinoda kuti tikumbire kwazukuru vamunobatsira paTV yavo pamatare avo. Tikukumbira kuti vaite moyo murefu. Ndizvozvo. Nditi mazvombo. Kana inini muchinge mabvuma kuvagamuchira kuti ndoda kukubatsirai, inini ndichinge ndauya navo kana kuti vachinge vauya kwamuri kuti sekuri inini handina mari yekuti mundibatsire, asi ndoda kuti mundibatsire pachena. Hatingoti kana ma-terms and conditions. Mundibatsire pachena ndiyambuke. Sekuti chandikukumbira ndechekuti kwazukuru avo vave nemoyo murefu. Ndizvozvo. Nekuti ngatiti pauya muzukuru ane 1000 apo. Handiti ada kubatsirwa aita ari kutomhanya iye ari pamberi pake, hamungasiye uyo ane 1000 ka achiti sekuru ndinobatsirai ndimhanye kwandira kuenda ndira kubatsira wemahara. Zvimwe zvinhu socially zvinogona kuandastandika izvo kuti hazvichokwa inini ka chandoda panapa kupona changu akabatsira iwe uchi ane mari aite aende ini chandoda kuti sekuru chandoda kuti ndipinde mudare sekuru aite vandibatsire but ipapo unozozwa mune akufuna mukoma ari makanudza sekuru izvozvo pamberi pangu papinda vanhu vaviri inini handisi kuita se handisi kubatsirwa toita sei nevana asi apo dambudziko rautaraa rine 20 years wakutadza kumira 2 hours sekuru aite vakabatsira. Munoona vazukuru ava isusu tasimba manje. Vazukuru vanenge amenoti vanoti kana vachitaura isu tikuvabatsira ini ndiri 1 ndikubatsira vanhu ndofunga maona vanhu ari panza vese akamirira chi ndikapinda muno muna 9 ini hatibude hakuna tatekulu anobuda panze manga kundoti pamwe atokuenda kurusesi vanenge akamirira vanhu vese ivo ari kupinda vari kubatsirwa nasekuru vavo. Saka iye ini ndingakwanisa kujambisa vanhu nditi iwewe jamba iwe nokuti iwe wakaumbouya wakabuda paTV
isusu tikutaura kuti vazukuru kana vachibuda paTV vazvipira kuti andina chandinacho, ndikashambadza ndikataura basa rangu zvinofamba. Munhu uye wati isusu sekuti kugara kwatakaita pakauya munhu tikamuchacha akati mbudzi, tikatola mbudzi iyoyi muriwo wevazukuru vachauya. Handimanzwisa. Saka isusu kuti vazukuru mzesesai ende zikamai musarwadzise munhu ari kukubasira godobori, nokuti amukurwadzise nyama yake munorwadzisa dzimu manje rikatsamwa zvaungachida kuti zviita hazvichaita, nokuti unotaura mashoko akaipa. Saka vanhu ngadzive kuti imimi munotishambadza, akusi kuti imimi kwamuri kwaikoti kuti kabanga ng'anga dzese kana dzati yanonoka kumutambira obvati ndikamangala kuna Robert Sekulu achapola kana Sekulu tasu kana Sekulu kanengo kana Gogo Chumba achasungiwa. Atisungiwe munongotitsula kuti Sekulu pane muzukuru nyaasi kudaira tongoti aiwa ngoya andifonera nandiri ko kana akandifonera ndiri kumatale kusango saka ndisiye matale kusango ndimhanye kuno ndinoita benzi ngoma Robert munoziva matale edu isusu makuru stereki atigoni kubva kusango uko tomhanyira foni kunoko. Kana ndikapa munhu 2 kiloko akandoona 2 kiloko zisiri kubatika iye ndiye ari kurwara ngamirire kuchipatala. Munhu akasvika dhokota munogona kugara paqueue kubva na9 kuseni mosvika na4 unozivi dhokota asati asvika. Dhokota anosvika chete muzukuru asatonge Sekuru kuti zvanzi mhanyai paSekuru ndasvika. Kujairira matale ikoko dare rine nguva yacho. Munoona mukoma Robert Gendi kutaurirei wani chimwe chimwe chinhu chandida kuti ndikuuzei. Dale rechichawa reMuslim rinotanga kubva kuma9 10 kiloko zvichienda kumberi uko. Hakuna mchawa anoita matale pakati peusiku. Mukaona achita makati peusiku pane zviri kupiriwa zvakuda kuti munhu paitwe pamwe ndiyo tinoti back to center kuchizezulu kana kuchirungu, but matale ekubvunza vadzimu yanotanga na10 kiloko na9 kiloko kuseni. Saka hakuna munhu anofoseredza munhu ane dzimu nechichawa kuti uyo atange na8 kiloko. 8 kiloko mukoma Robert Gendi kutaurirei munhu wese kana asiri kumziva kuti mizimu inofamba sei, mukatola nyora na 7 kiloko kana na8 kiloko kuseni mukatemerera munhu nyora ropa ribude miri uchiri wakagwamba. Asi munhu mukamuguma munonzi achipisa, asi mukacheka nyora ropa racho harite sei. Alhamdulillah. Saka maspiriti yatinayo yane zvaari, mumwe nemumwe ane midzimu wake. Ini anditore uyu akanzi nditateguru kana kuti kune mumwe munhu anopoterwa nemudzimu wengozi asi uchishanda mudzinza lawo akaripiwa, ngozi yoma yakaripiwa. Mandiza. Saka zvakafanana Nkozanjira ari kurapa handiti, asi dzimu rake nderengozi riri kurapa ngozi futi. Handi mukunzwisisa. Saka munhu anofanira kuziva kuti iri dzimu nderechii, iri dzimu nderechii. Alhamdulillah. Ndinobara kumbira kuti vanenge vachazobatsirwa ngavazvipe mazuva ekuuya kwaSekuru achapola. Izvi zvekuti unouya wotaura ndifonera futi uchiti ndine 2 days toda kudzokera, ina handisi ng'anga. Sekutaura kwamuri kutaura kuti maenda musango ikoko dare rikoko rinonunukawo. Ndere vanhu ka? Ndere vanhu harisiri kunzi timetable kuti na 1 tofanira rapera wedza rapera kana harina totongobva chete. Zvanetsekawo zviri ikoko kana kuti pazobudawo mamwe matare pamusoro pedare zvinogona kutorera izuva rese. Izvo uzofona Robert kuti honai ndakauya panapa ndine 2 days chete Sekuru aya havachabatika. Kana kuti uya udareka uya nemazuva matora unongoita leave uchienda kunofara kuCape Town, uchienda kunofara kuDurban, uchienda kunofara kuAustralia. Kana wazvipira kuti inini ndoda kuti dambudziko rangu ripereke, tora leave yekuenda kunobatsirwa ndizvozvo kumatare apo, nekuti iwewe futi uri padare pako ipapo zvimwe zvinozoita kuti dare rako risabude zvakanaka nekuti uri kumhanya-mhanya. Sekuru vanozoti pane mumwe mushonga usiri panapa ende unongosipo shuwa dai wamira nekuti ndoda kutuma muzukuru wangu mangwana anotora kuconzession kuti ubatsirike iwobva dai Sekuru ingondipaiwo uripo ndobvadaenda. Wasvika ikoko zvinhu zvako hazvichese hazvichafamba, wakufona futi wakatakura zvisina kukwana auchabuda pechokwadi kuti pandakauya pepe ndaingomhanya-mhanya zvokuti pana Sekuru ndakangopinda nekubuda dare rako harichafamba muti wakufona futi Sekuru aya vanonyatsogonera. Pane mumwe muzukuru akaya panapa Sekuru zvinhu zvanga zvisi kufamba tikaita dare rake Bhuti naSisi handiti zvinorwadza. Sekuru inini handizobata mari, mukadzi akuuya panapa zvanzi Sekuru mari murume wangu akupedzese nemagirlfriend, saka hapasi kubuda mari here. Dare ndakamushandira zvikatoita mushe asara ndisisi murume mari hanzvadzi mari akuiwana, asi paari kuwana mari akuenda kumagirlfriend. Wakundibvunza kuti Sekuru mari ayangu handisi kuiwana zvinhu zvanga zvisi kufamba mushe, ko kumagirlfriend kunosiya chii? Wakupopotera achapola kuti zvinhu zvanga zvisi kufamba iwe watola mari wakunyepera mkazi kuenda kumagirlfriend yako. Alhamdulillah.
muzukuru aita rombo rakanaka apinda inina sekuru tichita makuhwa edu handiti apa takati aiwa hatingamboneka timbotanga tambotaura dzimwewo nyaya sezvo gore richiita se nyaya idzi hadzininiwe ungazoti pamwe vandiona inini wakabva watichi ai kana isi hatikuzivi kana kwawabva handiti wakupinda nasekuru takati gore richiita se sezvo gore rapera tichitanga rimika vamwe vanobva tikuvaka matare kutigadzirisa zvimwe zvingeita se mamistakes kuitira kuti matare anasekuru aitisi afambe zvakanaka wakadi hanzvadzi handitika ini ndiri right zita ndiani Vimbai wabva kupi ndabva kuBulawayo asi ndoshandira kuCape Town ndimo takatituka kaime kuCape Town handitika aiwa ndisati nyaya ininiwe nyaya dzatiri kugadzirisa dzekubva kumashure ndakanzwa wandifonera hanzvadzi chiti no ini ndine dambudziko kunyange kwandiri kushanda uko hapana tiri kubuda zvingaita here mukoma kuti mundisanganise nasekuru achapola ndokutaura hapo nepapapo kuzosvika wauya kana dambudziko hanzvadzi kubva richitanga zvakatanga sei zvazoita kuzozoti mukoma kana ndiberekei tiende pana sekuru achapola ndinobatsirwa. Dambudziko rakanyatsotanga I think ndikati like 3 to 4 years ago. Semunhu inini ndakurira kuchechi mai vangu vakandirera kuchechi chichipitwa vataisiya ichechi dzezioni saka nekukura kwandakaita ndakazosarudza imwe apostle zvadaro ndichingonamata ndichingodaro asi ndakazotanga kunge ndichirota vamwe sekuru vachiuya kuhope sekuru vava vaiuya vachindiudza kuti Vimbai ndikukuona hako uri kunamata asi inini ndaishandisa chivanhu handikurambidze kunamata asi usandikangana saka sekuru waunoziva handivazivi ndongovaona kuhope so sekuru ava ndaiti ndikadaro ndobva ndatomhanya kugomo kunonamata kuti no kondogorota zvinhu zvechivanhu sei ndaingozvidza kuti chivanhu ine mweya yakaipa semanzvira andakanzwa ndichikura kuti zvemushonga bodo hazviitwe saka ndikaudza mumwe munhu pamwe wandonamata naye aibva ti uri kuleka pachinamato namata zvinoenda zvechivanhu saka ndaibva ndatongoenda kugomo ndombotsanya zvombozorora zveshuwa zvozouya futi ndakavarairwa ndochinga ndikunamata wani saka ndodii saka dzimwe nguva ndoona sekuru ava vanouya vakaisa bhedhi ravo so rinenge rine shonga mukati imomo but vanenge vachifamba nemukomana wechidiki svanuve ndiyo anenge vachituma kuti ngaachere mushonga vanouya vosvika kunge vanditora kuti handei kusango vachinondiradza mushonga iyoyo so ipapapo ndobva ndangotsamwa kuti kosei zvichingodaro saka pane nguva yekuti dzimwe nguva ndongoti ndakarara ipapapo ndoona ndichikandirwa tsvimbo 3 dzebreki imwe yacho inenge yasekuru so dzinenge dzakangosiyana kuitwa kwazvo but imwe neimwe but dzinenge dzine mavara wakaita breki ndozonzwa voice ichinditsanangurira kuti iyi tsvimbo yakamirira chakati hanzi akamirira chii zvimwe ndotokangana because ndane nguva manje iyo dream iro raimbondinetsa pakukura ipapa ondiudza kuti iri nderekurapa yakamirira matare kurapa zvakati saka inini handina kuzogona kuzvisa musoro kuti ndinyatsoziva kuti iyi yamirira chakati iyi ndo inonzi ndechakati ndaingosiyana nazvo zvakadaro saka nekuramba ndichienda kuchechi ndomboti kumasowe ndodii ndichingochinjanisa sekuri vavo ndopota ndichivaona voti vakanditi no iwe Vimbai une nharo ndakakutaurira kudhara ndikati gadzirisa zvinhu hausati watambura saka ipapapo ndopandakatanga kuita matansels acho nachingoti pamwe dzimwe nguva ka1 pamwedzi kana kuti ka2 dzimwe nguva ndombojamba 2 months 3 months ouya saka ipapapa kwese yangu kuzvimba uko kwese apa kuzvimba apa ndakazvimbira kusaiti kunoko ndatozvimba kwese nekunoku like 2 years ago ndakutotadza kana kurara kutadza kudya saka last 3 years dzafura idzi ndakanzoenda kumusha kwenyu nemaprofita unotsika kumusha kwenyu because ndakakurira kwamai saka ndisingazivi kuti ndotangira kupi ndichavatsvaga kupi hapana kwandoziva asi ndakati ndakwira bhazi ndazvidza kuti ndikunotsvaga this time ndikuendako apa kwana mai vaiti kusati kwamai vanoti musatsika ikoko
even baba wenyu vasati vashaya vaitaura kuti akati kuna mai venyu haadi kuti muende kumusha kwenyu hakuna kumira musha Muri vangani taive 3 Okay. vamwe vakashaya Alright. saka ndakasara ndiri 1 saka ndakazvipira ndikati oright maprofita ese chechi vangandiudze chinhu chimwe chete chekuti enda unotsika kumusha kwenyu zvinge zviri wrong kana kuri kufa zviri nani ndinofira ikoko pane kuti izvozvo zvandisi kuendako asi still ndiri kufa ndakatarisa ndokuenda kwandakaita 2022 ndasvika ikoko kumusha ndakarara kumusha ikokoko ndavawana bamunini havasi kutedzana nababa vangu vadiki pana baba ndasvika vafara kurara kwandakaitako ndichimuka makuseni makumbo angasarwadze akabva angonyara ara makumbo ndikati bedwe ndandichitsva kwese kuno kumakumbo akasina makumbo ari kurwadza baba ndavataurira baba ndine problem yakati iri kungobatwa and for sure sekuru vantu kuvarota vachibuya vakati ivo sekuru havana kuvaona sekuri vava vari kutaura but vakanzwa nezvavo havana kuvaona zvikanzi aiwa mazitateguru hatisi kuvaziva asi inini zvechivanhu tese hapasisina mbuya vako vaitizvara ndo vaibata mushonga vaing'anga saka zvaunokwanisa kuita chimbohwandai kumachechi ndikati baba ndahwanda makore ese aya inini ndiri munhu ane nharo ndandine nharo asi kana makuona inini ndakutotaura nhasi kuti ndibatsire nezvamunokwanisa kundibatsira ndanzwa ndatambura nharo dzechiziyoni dzisa pasaidi izvezvi ndasvika kwenyu panapa ndarara makumbo handisisina saka ndokumbira kuti pamunogona navo mundibatsire zvikanzi zvinonetsa tese takutonamata ndakagara 1 week ipapapo ndadzokera kubulawayo ndakazongorota zvichinzi kutsika kwavaita kumusha kwenyu watosunungura nevamwe vako vakashaya kushaya kwavakaita vanga vasina kuzorora vaishandiswa seuyu last born ainditeera ndaitomuratidzwa ari muchoto marasha akawandisa saka aichema ndakaona vanhu vakutomhanya vachiti sezvo zvawatosvika so iwo watogona watobatsira ndikati ndabatsira nei saka kufamba kwandaita ndichienda ikoko ndichiti ndiri kunomununura kusvika ndikamubata nerwoko ndichimubvisa pachoto paya ndabva ndamugadza makumbo angu abva atende maita basa sisi mandinunura ndanzwa ndikati ndatosvika kudai zvo zvatonaka ndokuzorora kwaakaita abva afa zvechokwadi abva angozorora ndikati ndokuzorora kwako kubva nhasi same nasisi vangu ndozvandakaita ndaudzwa kunzi naye atozorora anga asina kuzorora saka asi ndadzokera kuCape Town kuya ndaramba ndichingorwara matases manje akutondinetsa wese zviya zvekunge vaprofita zvikanzi aiwa wakanotsika kumusha kwenyu but vaifanirwa kungokuitira zvavaifanirwa kukuitira vataure kuti mwana asvika svosvosvo ende vanotozviziva kuti ndozvauri asi vakuitira utsiva saka iwewe kana zvichigona dzokera kumusha April ndandiri kuno ndisina mari ndakatengesa mushini wangu ndinosona ndikatengesa overlock yangu ndikati ndofa ndine zvinhu zvokutengesa ndatengesa mushini ndadzoka kunoko baba akati uya ndandisisarari nyama dziya dzanga dzanyanyorembera nechemukati kunoko saka ndachiti kungoisa miri yangu pasi so nyama dziya dzarembera idzi dzaibva dzanoguma mabure kufemaya ndobva ndaita kunge ndadzipwa kufema ndobva ndajamba ndomimi saka sendiyani nechibudisa because nyama dziya dzenyu dzatovhara pachi zvinogona kundita pamwe 2 hours yese chistrugla kurara ndobva zvinozongoitika zvega ndongodai nepilombe ndozongori ndarara asi everyday ndohondo yachona kuti haungorari zvokumhanya ndofanira kutanga ndadzimwa kudzipwa ndodzipwa saka ndauya baba ndadzoka ndirare ndatambura hakuna here munhu watinokwanisa kuti tiende zvanzi hakune munhu ari padhuzewo naiye ndiwe kwastoni anogona kutibatsira asi ndichienda ndakafura kuHarare kuHarare pane mukadzi anga angobata dare rangu anoziyana nemurume wangu akati ndaona mafuratira mukadzi uko asi ari kurwara mudzimu dai mamudza kuti afure nekunuku asati asvika kumusha kwavo kwaari kuenda because handina kuona zvakanaka ikoko
and for sure ndakauya neikoko nekuno abva andiudza kuti kwauri kuenda ikokoko pane munhu wechirume anoita sekunge ari kuti ngatigadzirei kunge makabatana nevamwe kuti haiwa ngatiite but iye achiziva kuti pane paari kusara achiita sei achibata-bata kuti zvisashande zvamunenge maita sei zvamamuchiita zviye asi munhu iye pauchabva charohwa nemabani anogona kufa so ndaenda vandiita zvavakanditira ikokoko tasvika kumba uko ndisati ndabva kuHarare ndakarota zvichinzi kwauri kuenda uko nyangwe basa rei musaitire bamba pakasviba saka ndakazvibvunza kuti pakasviba nei saka ndasvikepo ndakaudza baba ngati zvese zvatatiita ndaona kunge tatichiitira basa kusango zvichinzi musha wakasviba zvikanzi musha unogona kunge wakasviba because hembe dzasekuru venyu dzine 3 years dzakasungirirwa nanasahazatichi dzagoverwa makuva verambuya ndo rakagadzirwa rasekuru harisati raita sei ndokuzotaenda ndikati saka kana zvadai ngatiende kune munhu iye anoita sei anogadzira nyaya akatiudza kati musha wakasviba hapana basa ramunokwanisa kubata musina kugadzira musha saka imimi kusenseni mukai munotaurira kusango nemwana munotaurira zvese zvamunokwanisa muzouya manheru totanda tikuda kuti mudzimu uite sei ubude pamwana uyu uite sei utaure asi vakatambura kubuda kwawo mudzimu wachona kwakuchema chete hauna chawakataura ndokuzodzokera kakukeptani kwandakaita saka ndakati maita nabamnini nabamnini navamwe last born nabamnini 2 so ipapa kuti ndizeti wacho ari kuita izvozvo ndiani handisikuziva so ivo vanenge vachitaura zvinhu vachinongedzera vamwe kuti kune ana nhingi nananhingi ndo vakabata zvisirizvo saka inini vanhu vacho vese ndikuvatya vese vamwe ana tete handisati ndavaona ndikutya kuti nditange kuonana navo handichazive because zvandikuudzwa zvacho zvakasiyana-siyana kuti upenyu hwangu hauna uri pangozi because vamwe vangu vakatofa already inini ndindatosara so ndomafambiro eupenyu hwacho saka ndazoti last year ndakambozama zveshuwa kutaura zvamuri kutaura izvozvo ndakambotaura navo sekuru izvozvo kuti vanenge vari busy ende ndichizviona kuti vari busy but this time ndaona kunge zvatirerukei kuti ndikwanise kupinda ndisvike pazuva ranhasi saka ndatongozvidza kuti chese chine nguva yacho pamwe ndo nguva yangu yekuti ndiite sei ndisunungurwe this time because ndinoshanda ndinosona kukambani yesportway asi ndichitambira nhasi Friday Monday ndisina mari chekupfeka chacho chekuti zvinzi pamwe ndofeka zvinodhura handina ndikangopinda mushopu ndichitenga chikafu ndinofunga kuti ndabirwa asi ndotosha kuti mari yangu chii chinonyatsoitika chaizvo chandinokura hapana vamwe vangu vari kuvaka vamwe vangu handina kana chandinacho ndozvinondinetsa apo ndichiona kuti zvinhu zvacho apo zvinenge zvichinzi mudzimu yauchiti ndairapa iwe unofanirwa kunge uchirapa asi chandinorota since ndakatanga izvozvo zvokuti ndabata izvozvo zvechivanhu ndakabva ndadzima wese kana kurota kwacho ndopandakaona kuti zvinhu vichimiza hazvina kuita sei hazvina kumira mushe ndosaka ndinoteera ndokuteera pafacebook kwese kunhingirikini ndichiona kushambadza kwamunenge muchiita nanasekuru vachakola vese nanasekuru tacho asi ndakangonzwa mumwe wangu uchingorambira kuti ndikuda sekuru achakola ndofunga ndo vanokwanisa sei vangandigonere situation yangu iyi yandinayo because ipapa zvikatsamwa so ndinchipenya matamaisani ndikaenda kukliniki ndinongopuwa antibiotic ndopuwa zvonzi hapana zvatikuona enda unozorora I need to rest ndikazonzi mumwe musi ndakarara nevoisi rasekura usakuramba uchimhanyira kuhospital uchabata zvirwere zvausina saka zviri kungodiwa ndezvoti ndigadzirise chivanhu changu zvinhu zvese izvo zvichaita sei zvichapera ndozvavakanditsanangurira saka ndikaudza ana bamweni ndikutoona kuti inanisata ndichasvika pakufa pasina ndigadzirira ndichingotambura ndichingochema saizvozvo ndichingorwadziwa mazuva ese saka amai makazovaudza kuti maenda kunotsika pamusha amai vakashaya vakazoshaya amai vakazoshaya makore akudhara vakashaya saka inini ndatomira ndega ipapapa asi pane mwana wabamnini first born yabamnini apa kwandosvikira kwandoti ndokumusha izvo
atori murodhi anonoka anga achida kuti tiuye tese nezviru achiti titore bhazi remakuseni ndava ndafunga kuti achabata foni rega ndigare ndabata ra10 nezviro manheru ndosaka ndakasira kusvika saka atori murodhi ari kuuya akati sisi ndomboda kumira neni special sezvo kuchiitwa zvinhu zvefamily kudai so zvinhu zvemudzimu muchinetswa nemudzimu ndoda kukutererera ndinge ndiripo tione because mhuri haina kubatana izvezvi tata vamwe vedu vanga vashanya kune mumwe wedastibhonemba vadzingwa kumba ikokoko saka takutofunga kuti pamwe mari yavari kubata haina kuchena saka toda kumbofambira nyaya dzakadai ndikati kana muri serious handii saka tori muroti ndarongoti ininika handingadzoserera rangu basa kumashure because ari kurwadziwa ndini changu chiri muropa handikwanise kuchikumura kuti dai chaingobviswa kudai ndikadai ndakachikanda kudhara uko because ndaimbobvunzwa kana kumachechi kunzi mudzimu muri kuuda here ndoti handiude kunzi mudzimu hauite sei haurambo haukwanise kukumura ndikati dai waikumurwa zvesva nekutambura nekurwadzwa handina pandisingarwadzi asi kuti ndiwonde kuonda handokwatingaonde panhu havazvobvumi kuti ndikurwara asi inini ndega ndinenge ndichiziva kuti ndikurwadziwa mangwana musana mangwana makumbo mangwana maziso mangwana musoro anti munowana saka hanzvadzi chekutotanga ndechekuti munhu akatanga kuzviroya ndii sataenda kune vanhu bata-bata nekuti iwewe kuchechi maprofita aibata kuti kune mudzimu vokubvunza kuti mudzimu uri kuda here wobva ndichi ndobva ndati aiwa kana uchinetsa saizvozvi andivaitanga vautsanangura ivo kuti pakabatwa pakaitwa zvomudzimu akarombeswa kumozambiki zvako zvodai saka ndandakutotya kuti chinhu chiri kurwirwa nevanhu chapedza mhuri yese pose pese pataitaura tainzi mhuri iyi yapedzwa nenyaya kuti kukutsvagwa mudzimu saka ndaibva ndautya kuti saka inini zvikazikana kuti kwandiri ndini ndakutofa saka ndosaka ndaitiza ndaifunga zvinotizika asi ndakazonzi aiwa kuzvipedza ndezvekuti iwewe usimuke uite sei uzvigadzirise vanyange vaya vakashereketa zvino zvopera simba uko manje ipapa paunenge wahwana usisina nokupa mazano kachi hapana chaunoziva nezvechivanhu izvezvi ndakaenda kwandakaenda ndichitanga kubata zvechivanhu ndikatengeswa machira ese andikatengeswa ndatenga machira ndajoina rimwe gurupu rinoita zvechivanhu ndichiitira kuti ndiite experience ndizive ndidzidze zvinodzidziswa vamwe ndakusvika ikokoko zvichinzi tsvimbo idzi wakazvitengeswa nani isiya ndinayo imwe plane black pandaisiya kumba kucape town shandisa idiki ndauya nayo rumubhegi nejira rewhite iro reblue siya apo nerimwe reblue ranga rasanganiswa newhite zvikanzi vharura uzvisiya apo iri ndinaro zvakanzi siya ndikatengeswa nerimwe reblack zvikanzi isa pasaidi nemabeads aya zvikanzi siya pasaidi iwe chitanga ufamba nejira rewhite netsvimbo diki iyoyo unozomboudzwa newe kwenu kuti chishandisa zvakazvo hakuna gore rapedza ndakuenda kuchuyeza asi urwere huri kuramba uchiita sei uchiendera mberi saka mudzimu wakambouya here pauyu mudzimu pauri kuuya hanzi kungochema chete zvakungodaidzaka goma roba ndakagara toda kudaidza mudzimu kozi ndakagara panapo maona fange ndiri kudara ndoda kuti ndiunzotui mofu saka gari apa gari wakatasa makoma kana mantarisa so saka imimi mubvunzo wawoka ndanyatsotaura kuti maprofita ari kubata kuti nemudzimu okubvunza iwewe munhu nemudzimu kuti uri kuuda here kana kuti hau isa jira ino padhuze pako une jira ripi neripi netsvimbo rachiriko ndauya kuno kundangoya neiri netsvimbo fupi iripo mubheki endotora tsvimbo yacho isa jira ichi tibvisei ienditsekunangomanodo ndakana pachinzi pane mudzimu ngauye titaurira kuti tiunzwe hozi kunotone imwe chimbo chinodzi hakuna mudzimu wakadai mudzimu hafanira kungotambudza vanhu chete uchikuita vanobva vaipa vana agonyambira kuti hakuna mudzimu wakadai toda tukataura mukomana wesupa aripo manje moziva kuti kune dzimwe n'anga dzinotora hadzo mudzimu yekurambwa nevanhu notizia kutoti mudzimu unoda handiudi otonoti dzimu iri rinotogona basa ototi sahwira
uya kuno tisi tishani tishandi nekuti uyu ari kukurapa ende haisi mhosva yake uya ugare panapo kuti mudzimi webvota ndikaiti sei zvangu ndaonasa kuti aita sei andogara naye uchichidzirwa pese paunofamba uchichidzirwa unozi moda kutanga izvi hazviitwi moda kutanga izvi asi nekuramba uchirwara uchirwadziwa ndopaunozoona kuti hauraiti chechi yachona hauraiti ndichifamba mazuva ese sei izvi zvichiita power than kunamata kwandiri kuita ndopaunozongoona zvine simba rega ndichii izvo ndo zvine simba kudarika iwewe saka ari kubva kupe hanzva dzenyu angachita cheguma kusiyani paya pandosvika saka anofanira kuzongofona kuti abvunze mafambiro but ane nhamba dzavo handina but munongomupa kaandaka kutumira madirections ere madi kungomisira iwayo handisina data nosvika pakupira anongosvika wongofambawo akasvika kuharare achazoda kuziva kuti unokwirira kupi tinopedza munongoudza komana kuti nhamba dzake ndidzidzi mutumire ichi meseji handisina data mudzidzi hanzi nehandodziya ndasvika paseko rachakura unofamba so ndatochi munozopana mhofa unonzi chiiko mudzimu wacho handinozicha chimbomirako zveyanzoziyawo zotaura naye aingomupa mhofu nhamba ndo akangoona nhamba dzaanzodzi yako mutumire madirections kuti anofamba sei mhofu ya takamamba foja tozotaura mushi isusu wakamboiputa here ndakuda kuti uchitaura nasi chimbomwisa apa mhofu saidi yako iri ku nzaikona kuchimba yake mofa kana ine tsvimbo ine matateguru vanoshava anahwezva nepasi tiona kuti ndiyo tsvimbo yacho here kufemba chako chaiko Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kuda kuti utaure nemudzimu wako uchitaura pasi udeketera apa kuti sekuru ndasvika pana sekuru mhofu endai padhuze pake apisefoi padhuze pake ndinokuti tiunzo tolipere kana zvisvika yakanzi ndiye mudzimu timzi oi mofu muti werudziko nechekutowa kuputa hapana kuputa kwokufungizira puta zvokuputa chazvezvi hapana kutomira musha osai pamberi pake no mofu mwese kuti panowa momusa pamusana Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar. Sadaqallah, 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 sadaqallah. Tifuna ngati pali mzimu woona sitifuna na miziyo akapena mzivanda akapena mzimbalami so vanene ndine chapola ndoita na mzimu ndifuna ngati chimve ndi chiyani
makumbo mofune makumbo zore kuti makumbo ndaurukuru adzidzide sitoda kuti mdzimu ulipo kana ulipo unotaura kuti aiwaka handiti makaona uye wakauya ndadana nayo kamidzimu kumaroga apa mune muri kurefu panomwe wakauya ngozi yese bvu yo ana chiti mudzimu mwapa ndo manozolea munhu kana varipo kana vanga vari kurefu vanosikuendera vanoda kuti kuenderai hanasi here kunoimbiwa nziyo dzimbi dzechidhumbuka dzechikukandukako dzechindevere dzechikandui Mashona. Asama ndo mndeni. Mana kwangu alishona but sasa wakatirera kubulawa. Oh, okay. ndamakire vanhu vatengesiwa vakatengesiwa Kwemsura atichi mudzimu kana wauya. Iwo ndo unoraika nditengere machira. ndo saka tikuti isusu mdzimu kana wakatiwo machira yari kuuya ya toda mdzimu taule wega machira mdzimu taule wega svimbo ini svimbo yokutanga yatondiuya mumaoko mangu yalamba nezviri pake kureva kuti hazvina kufamba mushe saka pesa apa chinhu chivanhu chake chaisungwa saka isusu kana ati iye ane mzimu tisakuda kudaidza mzimu kana ulipo pamunhu unobuda wega mzimu hauita kutengerawo jira uchiita kufungidzira mzimu haisi kuti machira epati mzimu saka ngatifambe nemzimu tinzoti unouya here autenga umuda iwe aiwa autenga blue ndoda black ndoda white mzimu unotenga jira rawene unobva nejira rawene kuudzinza lekwake saka takamira jira takamira mzimu tiuye utaura zvavo kana uri parefu tiji hanhasi uchauya mofu noti uyu saka mamafamba naye handi pane pamamira tida kuti tiite kuti akomberedzwe nevanhu handiti aimbirwe tinzwe kuti pane chinobuda here kana pasina chinobuda wakasimbikwa taakutotanga kumugezesa mushonga kusvikira ubude ukabuda tokudaidzei utaure zvobuda kuti zviitike ehe yes amuna fedana padhuze fedesikai kudhuze hazvichiseka mofuyai padhuze pachikara pachidoro ndiyoka mofo unoticha vanhu kutanga kumbiri kana wakambobuda tikuuda isu hatina kugadzika zvawene mofumemtanga kuchiri vakomana kutene mwesadoro mupfumo isai mugati mukombe handidai mari yedoro zvako yekuti vakomana amwe masawira bismillahirrahmanirrahim maoko kachechara komana Muhammad bwera ngatulipo mbwera bwera ngatulipo ndifuna ubwere sindifuna kuzwa nkhani ngatulipo
Ngatulipo. Mushikaka. Ngatulipo. Ndi vanoperera mumafudzi kana mudundundu tikaita dhuze tigone kunzwanana. Kana iri uri wakashamba wayamukatimusha wokudikira kuti nhunha dzako dzigobvika. Kana muri ndimi nedzinza sekereva pazvakaitwa kumanozuru moya mutaura. Tonzi wakatoziva kuti aiwa shuwa ndimi. Uyai swederai kuda kufumbirai pano. Moya mukati medare kuti mubatsirike. Munobva panobva kubatsirika ipa. Kunyange kuri makasungwa makaiswa mudende kana mugato. Sinoda kuzvinzwa muone kusunungurwa. Taisa zvanza kuri kukumbira uku. Zvisinei nekuti ndimi ani, mbuya here tete. Chero ari sahwira chaiye ari mukati memusha kana mukati memusha achizobatsira kushanda. Unobudikira wotaura tonzwisisana. Toziva kuti aiwa wani. Handiti tsvimbo yakatsvagwa yakatsvagirwa iwewe kana zvirizvo. Evoya wotaura katobva tanzwisisana. Toda kukumbira nhasi uno kuti uiswedere padhuze kuendere matisavira ari pano akakukuti akawanda. Tonzwisisana. Murega kuperera mudundundu. Toziva kuti aiwa muripo. Svikai padhuze, svikai pedo. Svikai padhuze. Mutaure nhunha dzenyu dzose dzezviri kukunetsai kana zviri kuzudzai. Kana muri kudzungaira mukati memasango moya motaura kuti muri kudzungaira. Kana pane chiri kunetsa moya motaura kuti aiwa pane zviri kunetsa. Tizive kuti pane zviripo. Kana pachinge pasina motiratidza kuti aiwa hapana. Chinga munoenda kumapembero ukoko muchinotaura. Ndiwe ndani? Nena masuka kumtima kwako. Nena ndiwe ndani? Nena ndifuna ulangule. Chifuwa. Ulichita chiani kutwala chiani huyu? Nena. Ndiwe ndani? Wabwera kuti? Yakula. Wachemei taura iwe. Taura kutala nini? Chicha shupa. Ndiwe ndani? Urukudei. Ndiwe yani? Suza kujiswa mbikuone. Ndiwe yani? Budikira. Ndiwe yani? Taura ndiwe yani ka? Ukudei. Taura tizwe. Ndiwe yani? Muombele maoko timunzwe pamanjire. Taura, nditate kurere. Kana utundu wani? Wakasunga mromwe. Wakasunga nani? Nene. Chema. Asingataure yake ndini. Tuziwasi kuneta chika na kukosa. Ndiwe ndani? Taura aqui. Vai. Taura aqui, vega kwa chakula. Sungwa bakanya. Bismillah. Kubati muzoro dzako kauende kana usingade kubikira kutawo. Dzokera izveni. Siyai mwana. Ngano kesantanda ngosi.
nganogeza tonda kwa uyu ngomarobhe ane mazuva Okay. dare rake rakaoma haagone kutaura because atanga kuuya ndo vacho vakamusunga Okay. atanga kuuya ndo chikwambo chacho chiri pamberi pemwana uyu chatotaura kuti handisi kubuda Okay. ndine hondo dzakasimba saka alhamdulillah dzimu riripo rihombe zvakanyanyisa asi rakabatwa nevedzinza saka pakatadza kutorwa zvakanaka musikana uyu vakarwira kuti vamukuwadza asi nokuda kweizvozvo nematare nekususukidzwa kwazviri kuitwa ndaona dare rake rinenge rinoenda richichena alhamdulillah pakaoma vemhuri vanyanya kusimba vedzinza vauya nesimba goro rinori mupemvura iwe mofanira kugeza mwana aiwa uchigomera yakaita. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.